Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare. Pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muzoona nhasi ndine mujaya wandinaye. Zvise mujaya? Uzvona sei? Nabose mamix. Ngodaro ndimi vehombe. Kana ichinzi ngaivhurwe tinongofurawo tichienda. Tiudze zvakaitika iwe kurufu, chii chakaitika? Mamuri muna 2021. Parufurwa kulezi yangu. Rasekuru? Ya, hanzvadzi yaMomzi. Ngashaya. Vanga wafani vangotitsanangura kuti vanga wafani kana zvitsauri. Fokwa vakaitaka. Nhau dzacho dzinonetsa. Vamwe vanoti vakarohwa nezvinhu, vamwe vari kuti vanga vane chirwere, vamwe vari zvakawandisa zvakataurwa kuti venyanoputiwofoche. Singaite so zvazvangosanganawo. Zvekuti pakazofa ngasanakidze kuona. Ngwapera zvokuti kana sitike michisa yakatoti simbei. Sika chii chakaitika? Right. Inini pakashaya zuva rakashaya kule. Hanozoti bhodhi yaingoye zuva vashando zuva rinoenda kumochari. So ameno munoti chingwe kunotariswa zvakafana. Postmortem. Kukuziva. Ko ndo kwanga vaenda. Then postmortem kwekwe vachitariswa nene the following day racho ravaizoya vachirara pamba. Makuseni mungati neboys. So pamwe pane makondo. Mamwe vechi? Se boys 3. Ini nemfana wangu anonzi Jacob Natakunda. Mwana wa kule. Wemlingina kule wangu ashaya ainzi Jeffrey. So Jeffrey kudaro pamba ne one face angani makondo. Havatota boys ndora sa makondo. Mira. Okadaro. Makondo mwaedo ashandiswe. Amakondo tetongogara se boys tetongogara tinawo. Ateto shaya chinicho. Tsanangura kuti maimadire makondomu nekuti isusu kana tine makondomu dzimwe nguva rega ndisati inini vamwe vanhu vanoona makondomu sevapana vechidiki vange vada kugadzisa bhora, vamwe vange vada kufuridza, vamwe vada kunomashandisawo zvimwe zviya imaidawo mashandisei? Aiwa, isusu temashandisa kucheki kurara nevana vevanhu dzaichekwa kwachembichana. Alright, zvakazvaita sei? Right, so zvadaro manje. Ndati inini nhasi amfura sana ndine mission. Ndipe yangu 2. Waidonora nemunhu muswe namo. Ndaitoda zvevanhu kwete munhu. Natsopa jekese ipapo waida kurova ipanhamo here wanti itumotwe mulaini. Ndatotorwa twe muraini imomo. Tantori nemission already. Muswe namo. Zuva renhamo iro. Waita sei vasikana kuti wabvume? Mukudana nemomo munotongovirana zvikatofamba bhora. Alright, unoudza munhu here kuti ndipo bonde kana kuti zvinongoirikana chimbonatsopatsana ipapo munje? Iwaona ngedirect. The more yekuti unozodona muda kuona manheru, da kuona kwakati, parume yakati, nda kuona kuloji. Kuloji atendo unongodya chete. Ndori nembeda. Semunhu mukuru unofanira kutongoziva kuti hapana kutongonochekwa. Tongota leg up leg down. Unocheka wakadzi wevanhu? Mazuva acho ndaicheka. Mukadzi wemunhu waimuti chii? Waimupimba uchiti chii mukadzi wemunhu? Ine magatsi ewo waibva kupi? Aiwa, unoona mumwe wakadzi ane nzara muZimbabwe. Singaiti nzara yebonde. Une nzara yekusadya, kuti nzara yebonde. Maizvifambisa sei kuti munhu muone kuti ane nzara wanti abvume? Aiwa, isusu hationa kuti munhu ane nzara wanti aona. But patosvika tichiaprocha, patenge tichitaura unotoona kuti avadyira. Zviri easy kuona. Madhe yadyira iyayina. Saka muzvenamo uyu. Chii chakaitika muzvenamo? After iwe wataura kuti inini makondo mashandisa. Sana vanhu vati ndipei 2. Tora 2 makondo vana maisa mupocket. Natoswera the whole day chimwa wachitodhaka wachita sese tatozobva vanhama tozondobva kusonke kupindura. Zvakaitika kupindura? Kupindura kusonke. Nebva rinonzi sonke lonke. Ave kupindura noriziva, avauziva. Bwero rinobvira. Tatofara. Tatobva kusonge kwekwe tamenda kwapiki. Nditori nawo hanambodonha kweso. Ndatora makondomu. Ndandinawo muhomwe angasashanda. Nasana mashandisa. Meshana ngari mangwana. So ndeti kuzocalculate time manje kuti kurufu nei hazvazontorera time. So makusendo vanenge cheka chinhu. Yo chipo makondomu yo waitoziva kuti ndikutonocheka mwana. Aiwa zvansiri zvezororo ngari mangwana. Asi iye mwana angatobvumira kuti toda kutochekwa. Aiwa urambe. Patenge tichidanana uchidya mari yangu urambe uchekwa. Chimbonatsopa jekese ipapo. Sika inini madhamu yangu inini yakukumbira mari chasara kucheka. Aiwa, it depends. Kuna mumwe munhu unoti uya kukumbira mari desperate. Kuti mumwe anokumbira mari miyedzo. So kukumbira mari miyedzo.
indokutsvagira muedzi akuenda newe deep down chimborova nyaya bakaita sei ska amangwana manje makusini vandatomuka abobo haana ndatobhabha rasina ndatoriclear neinei foni makondomu ari muhomwe makondomu anga ari muhomwe chitunha chanisati chauya chitunha chanisati chauya makondomu ari muhomwe vandaisa foni ndakanona kuti makondomu ari muhomwe ndomandakavhendaisa foni so pandakabudisa foni makondomu warava randamirira kuseri kwefoni dhimwe yakadai foni akondomvura achipasdzoka wakaita sei ndakabudisa foni muhomwe so ina ndoziva kuti makondomu ndomandamaisana ndakanganwa kondomu rakabuda rakanamirira kuseri kwefoni pakabuda wai pabuda 1 varasara mukati zvakatosara mukati izvo yatyariwa hasi kufeka varati pu raratoti ta inzoti kudonha kwarakaita ka nandemwe madha yangu yangatontarisa kazongoma mudhara akatoti imari yadonha keyo kuzoluka kunoti zvari mukomana weseko saka papasina vanhu vakawanda vakakuona apana vanhu vakawanda taura zvekuti parufu panga pane vanhu vakakuona here kuti wadonza kondomu vanhu vakandoona i3 resi takazoona kondomu rapasi yakafambiswa nyisei nyaya iyi nyaya iyi ndakaramba ngati handisirimi sekondomu irabva kupi haana asi kuti ozikondomu runoro ipapapa ndotishonishamisa panguva mhepo saka inenge yataura champupuri varadona laki pandandiri padhuze nerufu saka parufu apa pane chingoti makondomu zvatuipo papataivaziva sekuti pane kondomu iyoka taimboita chimakanda akamamwacho ipapa akashanda asina iri kondomu rakasara rashanda ke apa panemaitoenetsike kutoturika maru pane mamwe acho etombokanda saka manje patena pachagara tiri tege tipaiga runonga vanhu vakawanda bula kuti tatikesa rufu panext door sezvo tikaimba kanovakirwa pachirauzve taikanda pamusoro titakana pene yangu tatongomhanya tongojambira pamusoro tichopinda muromo saka imi pamba pari pamba peungovharira vana aiwa ndopadzai patatogara chita zvese ana mumzaiyo nditsanangurire watiwo taingoti kana takuda kondomu taingomhanya tonobvujunura tongobvujunura kati tongopinda muromo kubvujunura pamusoro chirove pambari pamba peungovharira ndopachatogara wakabvumirana nini ndotienderere mberi nenyaya iyi sei imi maifusha makondomu aiwa nyaya iripo maindoti mjenu mwana muchembiro imbopinda-pinda achimboluka-luka nenei asi tageti yenyu yange yekuvharira pamakondomu taivharira kwavanoita 24/7 wakasvenyure mubereki anorara na8 kana 10 handiti arara aiwa geji taivhura bcause tandine freedom geji taivhura pachada tongozonoti hapana wedu aenda pajenesinirani tongokejerana time ndanzwewo uchirova kuti wairara saka kunhu hamo yakazongopera yakadaro zvayo kunamo nhamo yakazongopera yakadaro ana mujara namumza ukatongovharwa nini zvakazongofa ndanzwewo uchitaura kuti iwe wairova vakadzi vevana ende ipapo handisi kukusimbisa kuti waita zvakanaka muri yezimbabwe rega nditaure nchidai so mukomana handisi kumusimbisa kuti aita zvakanaka handina kubvira ndati kurova vakadzi vevanhu kwakanaka ende kana uri kurova mukadzi wemunhu kunze kuchibva wasiya iwewo futi iwewo kana uchirova vakadzi vevanhu ndazvipere handiti kunzwanana orit wakambomhanya nemashuga mama ya zvaifamba sei shuga mama rangatanga kwedza ndakatanga rita ndine 20 years iye anga makore mangani 945 ndiani akanyenga umo ndakaitirwa dziri nani nefriend yangu yaita zvemashuga mama nanasi ndoka achitori mashuga mama saka mashuga mama anowanika zvakanaka sisi aita dhiri iyo wakazongonofinisha chimbona zvotaura zvakaifamba sei vanhu vari vanozonzwisisa mufefi wangu anga nebhebhi rake reage yake then ane 2 mashuga mama imanya nawo so mufefi akeshaigara anayo mari saka isusuwo pane mari ndopataase pamunoda patotsomawo saka zoti amufefi wangu majira umbofambisa ndendo bakazonditsanangura ndipataita ma36 avanditsanangura kuti hande mashuga mama so but isecret vanati aiwa usachi isecret ndichagiro wangu tinasosimbisa secret zvoti kana kachibvondorawo unondibvondorawo zvakanzi bo so ndikatanga kudana neshuga mama iroro ari wangu aikaribasi kuti atsvagi wako akanditorera 1 week chete ungoti neshuga mama ndanato neshuga mama vazvaita sei
kumashuga mama kana chishuga mama yeZimbabwe tikuzama uri munhu mukuru kumakore emukomana uyu ndo zvatiri kuzama kutaura aikushedza chitichi endotika benten kangu zvaitaura wapiwa shuga mama chichakaitika shuga mama ndakatanga nondi sponsor masini mari first day ndakatambopiwa 300 cash osikunyeba zvamwaro 300 cash mari iyoyo zvandingaishandisa zvine musoro handina watengi chandikuza chongoti 200 ndikapedzero bhawa kasondoda bhawa zvekudaro ine ndiri bhawa ranger kwete zvekumbonyeperana saka mashuga mama ayaya nashuga mama wani mani nemashuga mama mangani amaine 3 wekutanga uyu zvaifamba sei ende kuti munzi matanga wararame sei chichakaitika wakarara wakadzivirira ikaunti wakarara usinodzivirira hana ndikadzivirira iwe zvamwari ndandikadzivirira aigara kupi agara muno muharare aitobva kuno kuharare chazondonopindura chitaura zvaifamba sei pashuga mama wako shuga mama paakatanga kuuya ndo paakandipa chi 300 andipa 300 iwe kutaura 300 bondi kana kuti kaunzigi tora mari yekuamerica pazvaita sei first time patambo haipa patikambotora nguva yedu asina kuzondoona wozakabva nita trip avaenda kuuk aita sei aita trip yekuuk tengotaura pafoni kasi yaimbinga zvekutodana ngane mari zvekunyeperana ndimunhu atangotengera iphone nemunhu akatati ndipinde maiphone right pazvaita sei avazodzoka paandishedza kuno kuharare kana atonyepa kuteni kuti ndidhirira danana chachi kuharare kana toya kuno kuharare kana nova tatoenda paN1 hotel wemtoni ndokwamakaenda 2014 saka waisa nyari iri kufamba nechemberi yadaro tasingafambi netsoka tandiri mumota pazvaita sei tatosvika paloji pepai then nansirisoba sense wadhakwa first time ndandikadhakwa saka iwe ukundiudza kuti wakakwanisa kupfeka kondomu wanga wakadhakwa ndandikadhakwa but zvandaita ndaiziva be honest sure zvandaita ndaiziva kune kudhakwa kuti extent yekuti hauziva zvamungochita saka iwewo ukuzama kurevera kuti pamasports shuga mama vaisara vakaguta ndavapedza vaitosara vari bo vari safe saka chii chakaita kuti urambe nafirst wife changoti first wife aiwa asi first wife chii chakaita kuti musiyana chakatisiyana nenyaya kuti pane patikakwesherana pakuti anga kutondida zviri bhedhi zvonara kutoshaya nangu yakunonona bhebhi rangu randoda chai asi waipiwa mari kaiko kamari but chero mari iripo ka pane mwana anodiwa kudarika mumwe alright ko wechi2 zvakafamba sei kuti umuwane wechi2 akatongonakirwa neni ndiri mubhawa chifariso kupindura aita ndiri kuno kuharare wanga wagara muharare aiwa nhasi andakugara muharare but that day tauya kuno kubhawa kuharare nemushuga mama yekutanga tanda toyo neboys chichongofara ndobva auya asi handokupirwa namba dzako tozotaura newe pekutanga ndakatoramba tatoona ari kunyanyoita close vandasi kumupa namba kuti ambosudurwa wanga wasiwa nemakore mangani ndana ne21 iyanga nemangani iyanga ne46 akasina murume angasina saka undudzwa kuti waitomboendere kumba kwemashuga mama aya zvaingo zvongosangana murodi zvaisangana murodi nemaloji nemahotel zazvo zvekuti magazi acho nasina alright saka pamashuga mama ese auri kutaura wakaita yaya waidzivirira pane 2 andikadzivirira kozoti 1 andisina etigumi takadaro zvidatidanyo kubata-bata ikoko alright saka rudo rwemwana mudiki nerwemunhu mukuru nderupi runonakidza rwomunhu mukuru runonakidza munhu mukuru anonakidza zvese anenge amachuwa hapana kana disadvantage yakambokuwira handina kuseti kwangu handina kana 1 wakazosiya nenyaya dzei wakazosiya sei kuita zvemashuga mama ndada kuti ndakazokanselwa nasomeone notoresa chakananga point is straight but kudzidzisa kwake wabvuma usiya mari akataura izvo zvoti ndakabata asi wakabvuma usiya mari ndakabvuma upusa saka umbobatwe nemweya yekudzokera kwawakabva coding kudzidziswa kwandaidza ndaona kuti zvingana basa
mari inotsvagwa imwe ndinofanira kungoasiva ndega ndichitsvagira ndega mari. But uriwe hombe mfesi wangu akadonenza kondomu panhamo akaita zvemashuga mama ndochiti hombe dzawavhura idzi zvanhasi damboperere papapa zviri zvanhasi ndikatiro I don't know this man 15